Gwinyiso nhasi rarimwe zuva. Nhasi ka tiri munzvimbo yeRusape uko kuri kuitika chiitiko chinoshamisa kana kuti ndingati kwakaitika chiitiko chinoshamisa kwakaonekwa shumba. VemaNational Parks vakauya vese vane chekuita nemutemo vakauya kuti vazobata shumba idzodzo asi vakudzitsvaga hadzioneke vachingobva chete dzinenge dzakutanga kuoneka zvinonditondedza rimwe gore zvakare eh, ndichiri kushandira eh, zbc news iyo nzvimbo iyo ino zvakare eh, tingati road inoenda murambinda kwakaonekwa shato shato dzaikwana kuita nhatu shato idzi dzaidya mumapoto evadzidzisi veparks vakauya dzaibva dzashaika neshamba akasvikawo ipapo akadziona ndikadzifirima dzichitopinda mumwena ndichifirima dzichibuda zvikafamba zvakanaka izvi togona kutodzionawo shumba dzacho ndicho chirongwa chatiinacho muzuva ranhasi mhuri yezimbabwe eh, senguva dzese ka musakanganwa kusubscribe kudrumas media drumas media taking you to another level Tadzoka tiri muManicaland province maRusape. Regai katitaure nevagari venzvimbo ino vakadziona shumba, vano, vakanzwa nezvadzo nevanoziva tsika dziri kuitika vange vachititsanangurira. Ndinoitwawo Frank Mangwende asi rinoziwa wanhu wanoziva kuti sekuru Mangwende. Eh, amba nemuchovha wangu ndichipinda pachikomo chiri paseri perokesheni rwandinogara. E, ndofunga ndisati ndapinda muchikomo ndasarirwa ne 40 meters kuti ndipinde muchikomo ndakaona shumba dzakarara dziri mbiri pendiri kuenda pacho kunodzura mudzi wangu wendaida kunodzura ipapo ndokushamisika ndakangoita sekuti hameno pachirungu munotii kufriza ndakamira panzvimbo 1 kusvika ndakazonunurwawo panzvimbo yenge ndiri newaidarikawo wachiendawo kuzvimunda kwawo nekuti inzvimbo inorimwa kupoteredza chikomo chacho chese zvadaro wasvika pendiri warume awa wakati chii ndikati muri kuonawo here zvendiri kuona apa zvikanzi aiwa imombe idzi imombe dzemuri kuona ndikati aiwa kana dziri mombe enda izvi warume waya wakanosvika one ndiye akanosvika mumwe ndikasara ndakamira naye e, ndiye ndakamira naye uyu taikurukura zvedu achiti haa dzinenge mombe achinosvika padhuze ndofunga akasvika zve 15 meters ndokutendeuka ndokudzoka achimhanya zvikanzi sekuru maona shumba ishumba dzakarara apa idzi asi mukono wacho hausi kunyatsooneka wakatsikitsira ndikati hoo wazvioneraka ndokubva paya kuzodzimara patiunganei warume wanokwana kuita 4 ndokusuduruka ipapo ini ndikati chisarai makamira pano kuitira wanozouya kuda kunoona kunogutsikana kuti ichokwadi ndokunodaidza murume aiita seanomaneja rokesheni rwatigere nekuti maingembe muri mupurazi painzi paduri kana kuti pani pasachikonye. Ndiyo yandakanodeedza nekuti ndiye aiziva area yacho yese iyoyo. Ndakasvika ikoko ndikanotanga unoshupana nemurume uya achitondipikisa achiti aiwa manyepo aya zvingaitike kupi pachena pakadai. Ndazoshingirira kuuya naye apa porisi taifonera tiri tese mumotikari yangu. Ndasvika naye panzvimbo haana chaakasvikonoona asi ndakazosvika pakazara netuwana netuwana wana wakamira kuzvidzere zvese zvakazara mutumaminda umu ndo wakazotanga kudziona futi dzamuka penge dziri paya pendasiya wakomana wakamira kuti rambai makadzitarisa ndakasvika kutaura dzamuka dzapinda muchikomo wana ndo wakazotanga kudziona dzaanhatu Chikomo ichochi chiri kuseri kwenyu ichi? Chikomo ichi chiri kuseri kwangu ichi. Wakatanga kudziona wana dzaakuchikomo chiri kuseri kwemukonde uko. Kunowa kunonamatira murume anonzi madzibaba Kirebhi ndokune sowe rake ikoko. Wana wakudziona idzo idzo maofficers edu apo emuno maRusape. Pakaita mamedhemu mairi wakanokwanisa kunoona kuti ah zvedi idzo dziri kutenderera dziri nhatu mukono miiri nehadzi 1 dzichitenderera pakazosvika weparks wakuti ah tinoda kudzibata ndopedzakashaikwa zvachose ndingangoti kubva kuma 11 dzemakuseni hadzina kuzoonekwa futi up to now. Ini ndinoitwa Tanyaradzwa Chauta, ndiri mugari weMagamba Extension. E, matangira azvakaita tizoona kuti tizoone shumba idzo dzindaenda kubasa. By then ndichidzika neroad ndakafonerwa neshamwari yangu Mangwende achiti zvone uya undibatsire kuona chiitiko chatakaona pa chandiri kuona paruware pazvikoma vandidirecta vandasvika saka ndichisvikawo pa paine vamwe varume vairi vanga varipo vachiti vanga vandofambawo sedistance about 25 meters kusvika padhuze nepadziri vachida kunyatsoona kuti ishumba dzechokwadi here saka mumwe wacho akasvika pakutaura kuti ishumba dzechokwadi asi shumba idzodzidzi dzakazosvika pakuzobviswa netsoko mushure mekunge Mangwende aenda anodana vanonzi vaduri vari mudunhu vari kugara munzvimbo yekuRidgemont pabvudzi saka dzazobviswa netsoko ipapo apo dzaenda pachikomo but asvika pakuzodzishaya zvichipera pachipera chinguva pava pauya mapurisa anga afonerwa nawamangwende zviburikidza nawaduri wacho bva wauya bva watibvunza vakati a ah, ko zvirunzi zvoni kwaiwanikwa shumba tikati e zvechokwadi shumba dziri pai dziripo panzvimbo sekuti ndo nzvimbo yatinoshandira tiri ndokudzionawo kwatakaita saka kuzotenderera kuchikomo dzakuonekwa nemwana takasvika pakuzo dzakasvika pakuzoonekwa nevakomana vekuseri uko vana vanga vari pagadheni vanonzi vana makamba vana vamakamba ndovakazodziona shumba idzodzodzo dziri nhatu hono mbiri nehadzi one mapurisa paakasvikawo ipapa paakasvika pakudzionawo nemaziso avo wakatotaura neveparks vakati zveshuwa shumba, shumba tadziona dziripo pai panzvimbo including vanhu vakazobva mulocation vachitodzionawo zviri zvemasikati iwayo veparks pawakandouyawo kunonzi zvone havana kudziona asi following day makuseni acho ndaona pamashosi pamagamba extension ndakavabvunza ndikati ko shumba dzatakaona nezuro uko makazodii kanzi hatina chatakaona chatakaona badzi micheka mitsvuku yataindoona yairasirwa mumatombo mumakomo imomo mumapako imomo zvakandopera zvakadaro e, ndinoitwawo mai mazikana ndiro mugari wemudunhu rinori E, takanzwawo chiitiko cheshumba dzakaonekwa takangonzwa kuti pane shumba dzaonekwa asi tisati taziwa tisati tanzwa kuvakuru vedu masvikiro edu taiti ishumba dzekuti ishumba dzinofamba dzenyika asi takazonzwa kune vakuru vedu anova masvikiro edu akati aiwa Hadzisi shumba nje wakuru imhondoro dziri kufamba nekuda kwekuti vanhu vari kuita zvisizvo. Vamwe vari kuputsira mazai munzvimbo dzinoyera nembiya nekurasira mumikaka. Saka izvi musavhunduke nazvo imhondoro dzatsamwa. zvinogadziriswa. Saka isusu sevagari vemuno hatisi kutya asi tiri kutotenda nekuda kwekuti tine masvikiro anotizivisa zvinoitika munzvimbo dzedu. Tatenda. Eh, kwazuvai mhuri yeZimbabwe. Ndinoitwavo Sabhuku Mazikana e, mudunhu raMambo Makoni ndichitonga e, ndiri kuno kuRichmond. E, kune chiitiko chakaitika e, mudunhu raMambo Makoni munzvimbo yeRusape e, kuonekwa kwakaitwa shumba dzinova idzo mhondoro dzemuno munyika yeZimbabwe. Hino e, chiitiko ichi chakaitika chakatanga kuonekwa naMangwende e, achizodaidzawo ruzhinji rwevanhu kuti huyai muone chiitiko chakaita seichi. Pakasvika mapurisa, pakasvika veparks e, vakauya e, mapurisa anova ndiwo vevamwe vakaona chiitiko ichi e, vachizoti bvei ipapo e, pane vamwe vakasara vachidziona e, mushure mekunge mapurisa abva e, dzakaonekwa mazuva matatu e, shumba idzi zvino e, kudare e, ramambo Makoni e, isu tiri kuti aiwa vanhu vaikuona maonero avo vachiti shumba asi dzinova dziri mhondoro mhondoro dzemuno e, munyika yeZimbabwe hadzisi e, shumba dzine muono vatinoona isu tichiti shumba asi huyerwa hwenyika ino yeZimbabwe ndosaka makaona veparks vakatadza kudzibata e, vakaedza kuda kuita nemaitiro avo nematsvagiro avanokwanisa kutsvaga nawo asi havana kunge vachigona kudzibata vaitoti ivo vakabva dzichisara dzichionekwa ivo varipo vachitsvaga hadzina kuwanika isu takazofambavo e, tikatenderera pane chikomo ichocho takakwanisa kunzwa kudzvowa kwadzo nezvimwe zvakasiyana siyana e, asi e, kuti dzikwanise kunge dzichibatwa mafungiro aita vanhu hazvina kukwanisika ende takabva tapiwa marayirwa e, nemasvikiro amambo Makoni kuti a ah, kuonekwa kwaita shumba kune mvura ichauya ichadzima e, matsimba emhondoro e, zvechokwadi mvura iyoyo yakauya ikadzima matsimba emhondoro zvinova zvairehwa kunzi aiwa munzvimbo yamambo Makoni vanhu vaakufumura madziva nemakomo nemapako neninga dzinoera vachinoita e, zvinamato zvavo vachisungirira machira matsvuku vamwe vachishereketeramo kuhuriramo kuita zvakaipa e, mumakomo nemumaninga zvinova zvisingafadzi mhondoro nevadzimu venyika yeZimbabwe. Zvino ndizvo zvakasimudza kuti vakuru vape chiratidzo chekuti aiwa regai kutambira munzvimbo dzinoera mune huyerwa hwawo munoda kuitwa chiwanhu chenzvimbo iyoyo chizere chisina kukanganisa kana kuvhiringidza. Takaona e, kutori nevamwe vanga vakanyora mazita avo akanyorwa zvisingatenderwi kunzi zvinyorwe e, e, muchiitirwa zvakasiyana siyana. Anga akanyorwa pai? Anga akanyorwa mumapepa, mumambiya, muchinyi e, vamwe vachinzi vanofanira kunzi vafe vanodai. Saka zvinova zvinosimudza huyerwa hwemakomo nemapako kunzi vadzimu vedu vemuZimbabwe vanotichengeta, havadi kuti isu tiite makuna kuna tichinoromba kana kuvhiringidza, asi panoda vadzimu vanoera. Zvakasimudza mhondoro dzemuno e, kuti dziratidzire kuvanhu kuti vayerese, nekuti marayirwa atakapiwa ndeyekuti izvi zvaitika izvi zvaita kuti vanhu varegere kuita tsika iyoyo yekuenda mumapako nemumakomo vachinohuriramo, kuenda mumapako nemumaninga e, vachinosungirira zvinhu zvitsvuku vachideketera nekukwidibira mbiya zvisiri zvakanaka pachivanhu chedu, zvisiri zvine nzira yechivanhu chedu inotambirwa kuchivanhu. Saka zvinova zvakasimudza vakuru venyika kuti varatidzire kunyange kune pwere dziri kufamba, asi isu takapiwa marayirwa kunzi aiwa zvese izvi ngatizviturirei kudare ramambo Makoni, ndivo vanoziva huyerwa hwenyika yavo, vasume kuvadzimu vekunyika yevaeranyati kuti e, pasi riterame, mhondoro e, dzisaoneke pese pese, kuti pwere dzifambe dzakasununguka, vanoenda kumabasa, vanoenda kuzvikoro, vanoenda kupi nekupi. Zvino riri mudare e, ramambo Makoni. Zvino ndo randinopawo kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa Ndochiitiko chakaitika kunzvimbo yeRusape. Ini ndiri sabhuku wenzvimbo ino. E, ndini ndakadaidzwa pane zviitiko zvese zvaiitika. Takashanda tiine veparks, tikashanda tiine police, tikashanda tiine e, venhimbe FM venhefenyuro iri muno maRusape. Zvino ndokutendaivo e, mhuri yeZimbabwe nekuteerera kwakanaka nemi e, mabato ese anotibatsira e, kuongorora e, zviitikwa zvinoitika munharaunda dzakasiyana siyana. Ndokutendai, rambai makadaro muchitichengetedza. Kona imi mukoma sabhuku, ndikuona makabata mbira uyezve mune tsvimbo, ndezvechivanhu zvese izvi. Tingati munobatsira here imi mupachenyu? Ya, pachiyangu ndinobatsira, asi ndiri muridzi wembira e, ndiri kuMakoni Arts, ndinoridza mbira nengoma ndichiridzira Mambo Makoni. E, ndiri mubati wengoma e, nekuridza e, kubato raMambo Makoni. Pamwe mungambotitsemurira kakamwe kambohwanako kamunongonzwa kuda veruzhinji vanzwe mubato wemaoko. Ndizvozvo. Kana muchishaura mobva mashaura futi. Ndizvozvo. Waivona mhuka ine mavara, waivona mhuka ine mavara, zvimwe imba. Waivona mhuka ine mavara, waiona sei? Waivona mhuka ine mavara, zvimwe imbada iya, waiona seiko? Tinotenda. Aiwa, kati munoendera mberi. Aiwa, tinoenderera mberi. Ndinozonge ndichipa vanhu zvishoma nekuti ndinoita zvekuratidzwa tumbo twacho. Pane kambo kakavuya mushure mechiitiko chakaitika cheshumba. E, ndinoita zvekuratidzwa zvimbo zvangu. Kakanzi, musazvishora vanhu atema, haiwaiwa, munoyera veganda dema, haiwaiwa, mutota aiva munhu mutema, haivaiva, munoyera veganda dema, haivaiva, Chaminuka aiva munhu mutema we, munoyera veganda dema, haivaiva, wajena aiva munhu mutema, haivaiva, munoyera veganda dema, munoyera vana vangu we, haivaiva, munoyera veganda dema we, musazvishora vanhu atema, haivaiva, munoyera veganda dema we, Chaminuka iva munhu mutema, haivaiva, munoyera veganda dema, musazvituka vanhu atema we, munoyera veganda dema, sekuru vako munhu mutema, haivaiva, munoyera veganda dema we, munoyera vana vangu we, munoyera imi vanhu atema wo. E, twakati wandisei tumbotu. E, pane kanonzi muchariyeuka bakomanaiwa, hinde hinde, muchariyeuka gwara vanangu, muchavayeuka vari kumhepo, muchavayeuka zvenyu vanangu, bikai doro, bikai do, nyaya ndai, bikai doro, midzi mifare, nyaya ndaika, bikai doro, bikai doro, bikai doro, midzi mifare, onaka nyaya ndaigarotaura vakomanazve, ndiyo inyaya ndaigarotaura iyo, haiva nyaya ndaigaroreva shuva, ndiyo kanyaya ndaigarotaura iyo, achiyere achiyere imi chisi achiyere musi wachari mwaka. E, kaiuya nekuti munoona kukanganisa kwatinoita handipo panobva patoratidzira kukanganisa kwedu. Zvireva kuti chisi hachireri musi wacharimwa. Kukanganisa kuri kuitwa nevanhu munzvimbo ino e, kunozoratidzira hako, asi isu tinoita tokanganisa nguva refu, pamwe pacho tichoti hazviko, asi tinofara kuti mhondoro dzaratidza kuti aiwa, tinofanira kunge tichiteera chivanhu chedu ende tisazvishora. Isu vanhu vatema tinoera, tine zvicherwa, tine nzvimbo dzinotoyera dzagara dzinoda kuereswa. Saka Ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga manzwa kavagari vemuno vachitaura pamusoro pechiitiko ichochi chakaitika panzvimbo ino yatiri. Ndofunga muri kungoona kachikomo kadiki kari kumashure kwangu. Nzvimbo ino tingati ine minda yevanhu, uyezve hakuna masango angatyise ekuti pangatonzi sango iri ringawanike shumba. Naizvozvo shumba dzaoneka, veParks vaisafanirwa kunge vachidzishaya, nekuti hapana, haisi nzvimbo hombe yekuti tingati pamwe dzazoenda umo, dzazoenda umo. Asi pavakauya havana kudziona, vachibva shumba dzichitanga kuoneka zvakare. Ndochivanhu kaichi. Naizvozvo ka, nzvimbo nenzvimbo ine varidzi vayo. Munomu tiri mumusha mavaNyati, Chief Makoni. Naizvozvo pari zvino regai tikurukure naChief, tinzwe kuti vanenge vachitiwo kudini pamusoro penhau idzodzi. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Ngatifambei nayo nyaya, tinzwe kuti inopera sei. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.